Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinoti chakafukidza dzimba matenga, chirongwa chakatarisana neavo vari mumamarriages kana kuti vari mumarelationships ende vachisangana nemaproblems. Regai tibva tapinda munyaya yedu yekutanga. Hanzi makadii mukomanashi? Inini ndiri mudzimai akaroorwa. Nyaya yangu yakadai: ndakawanana nemurume wangu ndichiri kugara kuHarare, so ndakagara nemurume wangu kuHarare kuya kusvika ndazoita mwana. Takaita mwana wedu wekutanga, ndipo murume wangu paakazonditi enda kumusha unoratidza vabereki vangu mwana. Ndakaenda kumusha kuya ndikatanga kugara kumusha. So far ndatova ne7 months ndichigara kumusha. Ndakazofonera murume wangu kuti ndava kuda kudzoka sezvo ndainge ndaita time ndiri kumusha. Iye akabva ati mira tinozodzoka tose pandinouya paChristmas. Christmas iya yakasvika, murume wangu akauya. Auya kudaro akatouya aine zvinhu zvekuvakisa kudhara, but inini he never consulted me or anything. Pose apa aingotaurirana naamai vake vachimuudza kuti ndinoda kuti uextende imba, and also mari ainge achingotumira pafoni yaamai vake, but inini ndine mucheche anodawo sipo yekuti ndikwanise kuzowacha hembe dzake, ko iniwo ndinodawo mari yekuti ndikwanise kutenga mafuta angu ekuzora. Asi zvose izvozvo zvaisaitika sekudaro. Murume wangu ari kuHarare anoti kana akatumira zvinhu hazvisvikiri mumaoko angu, zvinosvikira mumaoko aamai vanova vamwene vangu, then kana zvinhu zvikasvika zvinobva zvaiswa mubedroom mavo. Inini kana ndava kuda anything ndinotoita zvekutovakumbira, pamwe ndinotozoita zvekutonyara kuti ndirambe ndichingovakumbira, ndozotoita zvekuwacha manepi emwana nemvura. Pakazouya murume wangu paXmas kuholiday. Holiday iya yakati ichipera, ndakabva ndaudza murume wangu kuti ndafunga kuti tidzoke tese kuHarare, asi iye akabva anditi sara umbogara naamai nekuti amai vari kuda kubatsirwa mabasa epamusha. Ndodiko hama dzangu, ndorarama here upenyu hwekupimirwa chikafu nesipo? Thanks kune vose vachakwanisa kundibatsira. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri mudzimai ane 40 years. Ndakaroorwa nemurume wangu, ende pandakaroorwa nemurume wangu ainge ane mwana wake already, kwete kuti ndini ndakaendesa amai vake. Inini ndaisatoziva kuti ndiri kudanana nemunhu aitova nemwana wake already. Ndakazotozviziva ndaenda kumusha ndaroorwa, ndipo pandakazoziva kuti ane mwana ende aiva nemwana musikana. Zvinhu izvi ndakazvigamuchira hangu, ndikabva ndatora mwana uyu ndakamutora sekunge aitovawo mwana wangu. So mwana uyu akazoti ava form 1. Ndakabva ndati kumurume wangu ndinoda kuti mwana auye kuno kutown akwanise kudzidzawo kuzvikoro zviri nani, since kumusha mwana ainge achifamba munhambo wainge wakareba. Mwana akauya ndikatanga kugara naye, takagara tichiwirirana semhuri uye zvainakidza. Nao mwana akazopedza chikoro, then vana tete vakabva vati mwana ngaambouya kuno timuone. Then mwana uyu paakaenda akanogara navana tete vake, paakazodzoka akabva atanga kundiitira maattitude asingaiti. Ndakazomukumbira foni yake one day nekuti ndainge ndichida kuishandisa kuti ndikwanise kufondera murume wangu, but pandakadhaila ndakabva ndafunga kuti zvimwe kuda hapana airtime. Ndakarequesta airtime, then ndakazoenda kumamessages ndichida kucheka kuti balance yainge yakamira sei. Pandakaenda kumatext kuya ndakaona chisionekwi. Tete vainge vachitaura nemwana, ende zvairakidza kuti vanhu vaigara vachingotaura pamusoro pangu, ende vaiti kana vakaita conversation then vaibva vadelita. Asi musi uyu zvinorakidza kuti mwana ainge akanganwa kudelita mamessages. Tete vaitomuudza kuti usashandisa WhatsApp, shandisa maSMSs, ende tete vanototengera mwana mabundles ekuti vakwanise kucommunicata naye. Mamessages andakaona airwadza, vainge vachiudza mwana kuti usadya chikafu chemukadzi iyeye, ziva kuti ivavo havasi amai vako, munhu iyeye anokwanisa kukuuraya. Shuwa ndakarwadziwa zvisingaiti. Ndakazotanga kuongorora zvakanaka, ndikabva ndaona kuti zvose zvainge zvakanyorwa kumatext zvainge zvava kuitika mumba mangu. Mwana haadyi chikafu chandinobika, hembe dzake dzava kugara mumba malandlord. Apa hapana kana chandakamutadzira mwana uyu. Konhaye, kodai ndaida kumuisira poison ndaizokwanisa kumuendesa kuchikoro here kusvika apedze. Ndakarwadziwa kusvika kwekupedzisira. Mubvunzo wangu kwamuri mukomanashe nekune vose vedare ndewekuti ndomuudza here mwana kuti enda hako unogara nana tete vako
oro chingoenda unogara kwalandlord. Murume wangu ndakamuudza asi iye akatadza kunzwisisa nyaya iyi. Ava kuti maybe uri kungovenga hako mwana wangu. Kana uchivenga mwana regai angodzokera hake kumusha. Handidi munhu anoita rudo rwefake. Please help me guys nekuti ndiri kudzimbikana mumwoyo mangu. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elon Nashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri murume ane 39 years. Muna 2014 ndakadanana nemusikana wangu, but takangodanana kwemwedzi chete ndokubva umwe musi tainge tichisasana kunze kukabva kwasviba. Mwana uyu akanonoka ndiye naye, then vabereki vake vakabva vamudzinga vakati dzokera kwawanga uri. So musikana uyu akauya kumba kwangu. Iniwo semunhu wandaida ndakabva ndamutora tikatanga kugara tose. Iye akabva ati ndava nenhumbu. Takagara, then after 6 years akabva atanga kuita zvinhu zvisinganzwisisiki kusvika ndazofonerwa neumwe murume. Murume uyu paakandifonera ainge achitoita sekunge anondishoropodza. Akanditi ndakakukururira bhachi, asi mubhachi imomo maiva nezvinhu zvangu. Chimbochengeta hako bhachi rangu, but kana ndava kuda bhachi rangu ndichazoritora. Ndakabvunza mudzimai wangu kuti ko munhu uyu ari kutaura tsvina idzi unomuziva here? Mudzimai wangu akabva angoti hongu munhu uyu ndinomuziva, ndakambofambidzana naye, asi mwana waari kuti ndewake anonyepa. Mukadzi wangu akabva atopika naamai vake akati zveshuwa mwana uyu ndewako, nenhau yekuti pandakauya pano ndaiva ndisina nhumbu, ndakazotoita nhumbu ndagara newe, but zvinhu izvi zvinogara zvichingondishungurudza. Mudzimai wangu ndinombomubvunza kuti ko zvenhumbu akazozviziva sei kuti wainge wava nenhumbu? Then iye akabva anditi ndizvo zvinoita vanhurume, kana ukadanana nemunhu waunenge uchidisisa kana akazokurasisa unobva watanga kuita maresearch pamusoro pemunhu iyeye. So this guy zvinoratidza kuti nguva yese iyi aingoita research pamusoro peupenyu hwangu. Saka kana iwewe ukakabira zvose zvaari kukusvotesa nazvo ukandiramba, mangwana achakuseka nekuti anenge akutorera mukadzi. Ndinombozvibhilivha izvi zvekuti murume uyu ari kuda kundiparadzanisa nemhuri yangu, but sometimes ndinozotanga kufunga situation iri kuitika mumba mangu, nekuti zviri kuitika ndezvekuti dzimwe nguva mukadzi wangu anoita time yekuti kana akabva kubasa hauyi kumba straight. Kana ukazomubvunza kuti komanga muripi, iye anobva akuti ndanga ndamboenda kumba kweshamwari yangu. Sometimes anokwanisa kungokuudza kuti ndapfuura nepamusika ndichida kutenga mashallots, but ndazotanga kuita nyaya nevakadzi vepamusika kusvika vazotovhara misika yavo. Please help me guys. Ndakazotarisisa foni yake ndikabva ndaona kuti anoratidza kuti anotaura nemurume uyu wekundisira mamessages, but chat yemurume uyu inogara yakalokwa nekuti mukadzi wangu anoshandisa GB. Ndakamuudza kuti ndipe password yeGB yako, iye akaramba. Takatomboputsa foni nekuda kwekuti taibvutirana foni iyoyo, but in the end ndakazongoti regai ndingosiyana nazvo, but zvinhu izvi zvinondirwadza mukati mekurarama kwangu. Mukadzi wangu nemwana wangu ndinovada, but handichazivi kuti mwana uyu ndewangu here. Dai ndaivawo nemari ndaikwanisa hangu kuenda kwaMr Mugabe kuma DNA. Chikumbiro changu mukomanashi ndechekuti ndibvunzireiwo kubva kuma group members kuti ko ndikataura nemurume uyu wekundishoropodza achiti mwana ndewake ndinenge ndazvidzikisira here, nekuti ndiri kuda kubatawo chokwadi kuti mwana zveshuwa ndewani. Maonero angu andinozviita ndeyekuti mukadzi wangu kana aineni anondiudza kuti mwana ndewangu, asi kana kuri kuti anosangana nemurume uyu anoratidza kuti anomuudza zvikari kuti mwana ndewake. Please help me guys, nekuti ndiri kuda kungobatawo chokwadi, hamusi kuunderstanda BP yandiinayo. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elo Mukomanashi, inini ndiri murume ane makore 43 years, ndinogara kuBorodale. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndiri munhu wekuti ndinorarama neurema, asi mudzimai wangu pandakasangana naye iye akandivimbisa kuti achandida ndakadaro. Kana ndikazvitarisisa ndava kuona kuti mudzimai wangu ainge angochiva kuti ndiri munhu akasirwa upfumi, nekuti ndakasirwa upfumi nevabereki
navabereki vangu. Mukadzi wangu kana tiri pavanhu munhu wekuti haadi kuzvirakidza kuti ndiri murume wake. Kana zvikanzi tiri kutravela nemotikari, iye haadi kuti ndigare kufront seat naye, anoti garai kumashure uku mukwanise kutarisa mwana, nekuti mukauya kuno kumberi mwana ari ega kumashure tinokwanisa kuzosungwa nemapurisa. I know kuti all of those are just lies. Chinhu chinonetsa kugamuchira mukati mekurarama kuziva kuti munhu waugere naye anonyara kuonekwa ainewe apa munenge makaroorana. Kudhara ndaitombovawo munhu wekuti ndaifarira kuenda kumasocial gatherings, but there was this other incident yekuti mudzimai wangu takati taenda to this social gathering akabva anyepera vanhu kuti inini handisi murume wake but ndiri hanzvadzi yaamai vake. From there on ndakabva ndangova munhu wekuti ndinogara indoors and handichatombodi kubuda panze nenhau yekuti ndinorwadziwa nezvose zvakaitika on that night. Kunyange tiri mumba rudo rwake rwadzikira. Nguva yake zhinji yava yekuti munhu anenge angori pafoni, haana kana attention yaanombondipa. Zvaanoita ndezvekuti kana tikanetsana anobva auya pandinenge ndiri obva atora selfie akandikisa obva atoisa paWhatsApp status yake. So inini ndiri munhu wekuti ndine hama zhinji dziri overseas, saka dzikaona mastatus ake dzinobva dzatanga kumurumbidza dzichimudza kuti murora wedu tinokuda, ende munhu wekuti anogara achingopiwa magifts anobva kuhama dzangu. Zvinhu izvi zvinondirwadza. There are sometimes pekuti ndinenge ndichida help yake. Pane imwe incident yakamboitika. Mudzimai wangu ainge abuda makuseni achiti ari kuenda kumashops, but the whole day haana kudzoka, akazotodzoka kuma9. Zvakazoitika ndezvekuti ndakasvika pakunzwa nzara. Ndanzwa nzara kudaro ndikabva ndati regai nditi hangu macornflakes. Ndakanotarisa mufiriji ndikabva ndaona kuti mainge musina fresh milk, saka ndakazotora kettle kuti ndingoboilisa mvura ndikwanise kusanganisa macornflakes neshuga. Ndakamirira mvura kuti iboile, ndakabva ndatsvedza ndikadona. Inini ndiri munhu wekuti kana ndikangodona handikwanisi kuzozvimutsa ndoga, ndinenge ndava kutoda assistance from someone else. Saka kettle iya yakatanga kuboilisa mvura yakaboila kusvika yatanga kukwata ichibuda mukettle. Apa ndainge ndakangodona, ndakapiswa nemvura iyoyo kusvika kettle yazozvidzima yoga. Mudzimai wangu paakadzoka haana kana kumboita consent yekuti ainge andiwana ndakarara pafloor. Ndakabva ndamuudza kuti ndafunga kuti nditsvage maid, but iye akabva atanga kuseka achiti wanyangira yaona, hakuna izvozvo. Maid unomudii? Mwana mubhodha, inini ndinoswera ndiri kubasa, saka maid uri kuda kuswera uchiita naye chii panopamba? Ndimi type dzevarume vanoda kuzomitisa mamaid, manje ndakubata. Mukomanashi, inini ndatambura, ndibatsireiwo. Ndikutsvakawo mazano ekuti ndotsvaka manager here anokwanisa kundibatsira kubasa kwangu. Mukadzi wangu ndafunga kuti angogara hake pamba, then ndobva ndatsvaka driver anopota achifamba neni, iye obva aregedza hake kushandisa motikari dzangu. Hama dzangu chaidzo kuti ndidzirondedzere zvose zviri kuitika mukati mekurarama kwangu vanobva vati uri munhu asingagutsikani, zvimwe zvinoda kuti ungotenda mwana wevanhu. Hatidi kuti mangwana mwana uyu akazofa azomuka ngozi nekuda kwekuti iwewe hausi kumutenda. There was this other time pandakambodana tete ndikati, tete uyai muzvionere mega, nekuti kana ndikakuudzai munokwanisa kuti ndinonyepa. Tete vaya vakauya, but mudzimai wangu akabva achinja unhu hwake, akabva atanga kuva mukadzi chaiye. Sometimes aitoti kana takarara mubedroom aibva atanga kundimanikidza kuita bonde. Panguva yacho inini ndaisaziva kuti ndiyo yaiva plan yemudzimai wangu kuti abhilivhise tete, saka aiti kana akadhimanda bonde inini ndaibva ndabvuma kuita bonde. Asi taiti kana tichiita bonde aibva atanga kuita noise achichemerera zvaaisamboita mazuva ose awa. In the end tete vakazototiseka vakati vanhu imimi hamuna kana any problem. Vakabva vatoripota kuma cousins angu ari overseas kuti kuno muroora munhu wekutoti munhu ari right, kana akangobva pano muchashaya munhu wekuti anokwanisa kuzogara nehama yenyu iyi. Hama yenyu iyi haitendi. Mukomanashi, iyi ndiyo situation yandiri kufesana nayo. Handizivi kuti mucomment section ndinokwanisa kubatsirikana here. Iyi ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, inini ndiri murume akaroora. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndakambobuda ndikaenda kuSouth Africa ndichiti regai ndinoshavira mhuri yangu, asi ndiri ikoko kuSouth Africa handina hangu kutora time ndiriko, nekuti ndakasvika ndikasangana nesituation yakandikonzeresa kuti ndidzoke kuno kuZimbabwe. So ndainge ndakasiya madam yangu nevana
first born yedu which is in grade 2. So pandakadzoka mwana akabva atanga kutaura achindiudza kuti bamunini vaiuya and isusu taenda tichinorara mubedroom tiri tega, then mama nabamunini vaibva varara mukitchen. Pekutanga ndaingoti mwana uyu anongotamba anongohumana, sezvo mwana wangu munhu wekuti anohumana zvisingaiti and akangwarisa. But mwana akazongoramba achingotaura the same story achiti kuna mama vake, ko mama ko daddy vadiki asi havachada kuti vauye kuno here kuzoti vauye nepizza, ndava kuda pizza. Amai vacho vaiti kana mwana akataura vaibva vangotanga kuseka, vobva vati uyu haateedzerwi. Then bamunini vakazouya, takati taakurara, mwana akabva ati saka nhasi anorara nadaddy vadiki ndiani. Then inini ndipo pandakabva ndaona kuti nyaya iyi yainge itori nyaya yaiva very serious. Takarara tikamuka, bamunini vakazoenda, ndakabva ndasara ndichinetsana nemudzimai wangu. Ndakasvika pakumuvhundutsira ndichikumuudza kuti nhasi ndinokuuraya. Then iye akabva atanga kundiudza achiti zveshuwa bamunini vakauya, asi musi wavakauya ndakarara navo nekuti magumbeze aifugwa nemwana ainhuhwa weti. Saka ndakati hazviite kuti ndipe muyenzi magumbeze anonhuhwa weti, chiregedzai ndingorara nabamunini. Saka takarara mukitchen umu, but hapana kana chakaitika. Inini ndakatorara ndakapfeka mataiti maviri nejini pamusoro. Ndinokumbirawo kubvunza kuti zviriko here izvi kuti amai guru nabamunini vanorara musemujira but pasina kana chinoitika the whole night. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, inini ndiri mudzimai akaroorwa uye ndine vana vangu vatatu. Mukoma, ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo. Hongu zvinonzi kuchengera rudo, asi kuchengera kunoita murume wangu handichaziva kuti zvichiri zverudo here kana kutoti zvine chimwe chirevo. Murume wangu haandibvumidzi kana kushanda, iyewo haashandi, anoita zvemagadheni. Upenyu hwedu hunosvika pakuoma zvekuti tinotomboswera nenzara. Vana chaivo havatozivi kana kutakura lunch kana vachienda kuchikoro. Kana ndikatenga nyama unoona vana vachitadza kugarisika. Mapart time ndinomawana, but kuti ndiende murume wangu haadi. Kana dziri hembe chaidzo handibvumidzwi kupfeka hembe dzinobata. Kana ndikangopfeka hembe inenge yakandibata zvishoma, anobva atoti sunga Zambia, apa anenge achitopopota. Ndinoshuvirawo kudya zvakanaka nekupfekawo zvakanaka, asi ndinotoita sekunge handina kana maoko ekuti ndikwanise kuzvishandira. Chero ndikati chiregai nditengese hangu, ivo vanobva vati tengesera uri pamba. Ndinokumbirawo kubvunza kuti ruchiri rudo here kana kuti watova udzvanyiriri. Tiri kuita upenyu hwekubatsirwana nabamunini nanatete. Vana kuchikoro vane mabalances akawandisa. Kugarden kunorima baba, kana vakanzi vatengesa hunge vatotengesa mavegetables mari inokwana kuita iyo 20 US. Apa ndipo panenge pane mari yerent zvose nechikafu. Ndatambura inu vedu we. Ndinoziva kuti zvinonzi munhu haarambirwi kushaya, but kana muri mumba munofanira kubatsirana. Asi kana zvadai ndoitawo sei? Kuuraya shuwa vana nekuda kwenzara, nekuda kwababa vanochengera. Kana ukaudza vana tete, iye anobva ati inini handisi type yemurume anotongerwa inzi yake nehama. Mutemo wangu hauchinjwi nekuti ndini baba. Iyi ndiyowo nyaya yangu mukoma Nashi. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidhi. Vadiwa vateereri, tichadzoka zvekare nechimwe chirongwa chema Secrets and Confessions.